Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndiri murume uyo ane makore 47 years ekuberekwa. Tumari hatwo kaiwa kamari kekuti ndinge ndichiita yose yandinolova whenever I want to. Mari zvayo iripo, but mukomanashe zvakaitika kwandiri ndezvekuti ndiri munhu uyo wekuti ndakambotambura long time. Saka kutambura kwose uko kwandakaita ndainge ndiinewo vakadzi vandainge ndichida, but vakadzi ivavo ndainge ndisingakwanise kuti ndinge ndichizosvika pakudanana navo, pakufambidzana navo. So I then told myself kuti the day that I was going to make it in life, I was going to date as many women as I can. So mukoma pandakatanga kuzviita zvinhu izvi ndaizviudza kuti aiwa ndiri kungozvibatsirawo, but now nekufamba kwenguva mukoma I can see kuti I am wasting my future evamwe vana, because ini hangu ndiri munhu weyo kuti I prefer kuti ndinge ndichidanana neavava vechidiki ava, like from 18 kunosvikawo at least pa 21-22 years. Aiwa musikana akangodarika ipapo ndendava kutozviudza kutoti anenge achembera. Saka vose ava vandinodanana navo problem vanobva vazonyura murudo zvezvo zvekutoti munhu anenge ava kutoda zvemarriage neni. Apa inini ndakazviudza kuti never handimbofi ndakazoita zvemarriage. Saka munhu anongoti akaona kuti mufesi uyu ane mari dzake, then vazhinji vacho vanobva vatongoita nhumbu paya. Then kana munhu aita nhumbu ndobva ndatongomuudza kutoti pari zvino iwewe waita zvako nhumbu yemusoro wako, but tanga tisina kutenderana. Munhu achida kunonyengererawo zvaanoita ndezvekuti anobva azoita abortion, then achingoita abortion ndinongomuvaraidza kwenguva pfupi. Mushure mekunge ndamuvaraidza kwenguva pfupi, then ndinobva ndazotongomuramba paya. Mukoma, I have wasted a lot of these girls. I think kuti vasikana so far vandadanana navo in this 10-year period pandanyatsokuita mari, I think kuti ndasangana pabonde nevasikana I think vanotodarika more than 100. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashe, how are you? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Ruvimbo, not a real name. Ndiri musikana uyo ane makore 20 years ekuberekwa. So mukoma, inini ndinobvawo kuZim muHarare, but pari zvino I am based kuno kuSouth Africa. Ndinawo secret yangu iyo yandikudawo kuti munge muchizoisharewo paplatform penyu. So izvi ndo zvandakaita kune imwe best friend yangu. This is what I did on her wedding. So shamwari yangu uyu kuti zvinge zvichizomeka sense ndichamuti iye Tariro, not a real name. But zvandakaita mukoma, I really regret. Panguva yacho iyoyo pandakazviita ndaiva munhu uya wekuti ndainge ndine jealous, mweya wegodo, jealous and pride had taken over my life. Saka Tariro uyu, me and her, we had been friends since childhood. Tainge tichita zvose zvatainge tichita musikanzwa yose kuchikoro takaenda, and we were in the same class. Uye zvekare kuchurch tainge tichingopinda same church. Even paakatanga kushanda akabva azondichunirawo basa, ndokubva ndazotangawo kushanda pakambani apo paainge achishanda. Taigara tichingotaura, and most of the times as girls we always talked about our dream weddings and the type of men that we wanted to marry. But munongoziva kuti upenyu, life will never go according to one's plan. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti inini from my own side, semunhu ainge achida flambo, I was always single because I was struggling to find the right man. Then as for Tariro uyu aivawo munhu aiva nespeed zvezvo kumhanya zvekuti aidanana nevakomana vakawanda at the same time. So akabva azosangana neumwe mufesi, akabva azondibvunzawo my opinion, and I think kuti ipapo ndo pandakabva ndazoirasa because I thought kuti I was giving a bad advice. Zvakaitika mukoma nacho ndezvekudai so. Akauya kwandiri akabva azonditi pane this other guy uyo ainge achimunyenga. So this guy, he was someone who was a blesser. Saka ndakabva ndatofara paya ndikatoti blesser iri richatomubhaizisa. Saka ndoda kuti ange achimboshandiswa neblesser, because even though achizopiwa mari, but at the end of the day
anenge achizongoshandiswa naro blessa iri. So mukoma blessa riya rakauya richiti iro nemukadzi wacho vainge vachinetsana, there was some problems in their marriage. Saka ndakabva ndamupa advice yandainge ndichitofungidzira kutoti yainge iri a terrible idea. Ndikabva ndamuti I wanted her to date that blessa, ndichiti achashandiswa nawo mablessa awa kusvika ati eke. Deep down I don't want to lie to you, ndainge ndichitonamata ndichitoti dai blessa iri rikanzi rine chikwambo ange achizorarwa nacho chikwambo ichocho. I wanted her to suffer kuti chibereko chake chinge chichizobvarurwa nako kachikwambo ikako kembinga iyo yainge ava kudanana nayo. Saka kandakabva ndazomupa advice iyoyo, ndikabva ndati danana navo baba ava nekuda kwekuti vane mari. So mukoma, that was when I was shocked because vanhu ava they got engaged after a year of dating. Ini ndainge ndatokanganwa nezvayo mbinga iyi, saka ainge asinganyanyi kutaura nezvavo baba ava since he was someone who was mature. So I tried to be happy for her, but deep down, hey, zvandainge ndichitwa nebitterness, ndaiva nerimwe zibitterness. I could not even understand kuti why all of a sudden now munhu uyu ari kuti nembinga yake vava kutoda kutoroorana kutochata paya pachitoitwa wedding preparations. Saka iye nekusaziva kuti shamwari yake yainge yakatobatwa nebitterness, akabva azondiisa pamberi pane zvose, and I was the maid of honor. So mukoma, I helped her to plan her wedding, to prepare everything, but moyo wangu mukoma, my heart was not on it. Ndaitonyemwerera paya, I would smile and pretend as if I am happy for her to play the part of the best friend, but behind the scenes ndainge ndiri munhu ainge aine rimwe jealous. I felt so jealous, and ndakanyatsokunzwa kuti munhu uyu zviri nani kuti ainge achizofa. At that time dai ndakakwanisa kuwana vanhu vekuti vaikwanisa kumuuraya tariro uyu, zvainge zviri nani akaurawa because of bitterness yandainge ndiinayo mumwoyo mangu. I then convinced myself kuti inini I deserved to be the one. I was supposed to get married first. Iye ndainge ndichida kuti ange achizoroorwa after inini ndazoroorwa. So ndaiti ndikamuona paya akafara, it will remind me kuti I am just a failure. Worst of all, amai vangu pavakazozviziva, amai vangu vakabva vatanga kundipopotera vachinditi uri kuona kuti tariro iko zvinozvi ava kuda kutochata, koiwewe basa rako ndiri kungoti uyu handimudi. Ndakanaka zvikati zvino kunaka kwenyu mazokwanisa here kuwana varume vanoti vanoda kuchata nemi. Saka zvaigara zvichingondirwadza izvozvo. Finally the wedding day arrived, and as I stood beside her ndakarwadzwa mukoma because ndakati ndakamutarisa mwana wevanhu, she looked like a princess. She was glowing asikana in her white dress. Ipapo ndakanyatsokunzwa kuti ndainge ndaita kubatwa nebitterness, nyatsonzwa kuti panapa ndakaita kubitirirwa, ende kunyangwe pahuro apa painge pakaita kuzvimba nehasha nebitterness. At that time I hated the fact yekuti ndiye ainge achiluka like a princess in her wedding dress about to marry mbinga yake, this rich blesser. So mukoma, ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizopaka speech. Saka ndakati ndichingonobata mic yaya, something inside of me snapped zvekuti dai vanga vasiri mweya mutsvene vakazondidzora, ndainge ndichida kurudunura mafiles ose like varume vose avo vaakarara navo nezvimwe zvekunyepa to spice it up on top. I don't want to lie to you mukoma, zvandakazongoita ndichingonozozvidzora paya, I made a couple of jokes about her. So these jokes that I made about him, like my relatives embinga iyaya, they picked up kuti tariro uyu munhu wekuti ane rimwe zipast rake, because the way that I made those jokes, it seemed as if she had some deep secrets. So mukoma, ndakabva ndangoramba ndichingojoka, but the jokes were filled with bitterness. After the wedding, she never suspected kuti inini I had already set her up for failure in her marriage. After the wedding, I made sure kuti ndakabva ndazova munhu uya ainge ari very supportive, because apa ndainge ndisati ndanyatsokuziva kuti ndomudhingura sei. So she would come to me with all of the problems that she was facing, and akabva atondibvunza asati aenda kuhoneymoon, akabva ati naiwe ko jadel iri randakabvisa harizondi affect here, because ndinonzwa vamwe vanoti
kana wabvisa Jadel after using it for a very long time, unofanira kuti unge uchizoenda then obva wazonogadzirirwa zvekunwa so as to clean your system. Ndikabva ndati hazvina kana basa, saka ndainge ndichitonamata kuti dai zvimachubhu zvake izvozvo zvikabloka so that asazokwanisa kuzoita pamuviri. So one day mukoma Nashe, one of the sister-in-law vakabva vazoya kwandiri vakabva vati iwe, how are you? She had managed to get my phone numbers. She was like, oh, thanks God, is this you? Ndikabva ndati, oh yes, it is me, ndini besti chaiye waTariro. And she said kuti she had been trying to get my phone numbers for a very long time, achimanyimwa nemurume waTariro. So vatete vaya vakabva vati, you still remember that day pamuchato after wapa speech yako iyoyo, hanzi as a family we talked about it and we have been talking about it. We just wanted to hear from your side, like some of the things that you were saying. Pane zvimwe zvinhu here zvaunoziva about muroora wedu uyu. So before the wedding, vatete ava vakabva vazondiudza kuti hanzi Blesser uya ainge akanyepa, ainge akavanyepera kuti Tariro uyu ainge achiri musikana, ainge akakwana. She was still a virgin who had never slept with a man before. Mukoma Nashe, ndakaita kusenda zvima emoji nezvimagif zvevanhu vanenge vachita kuseka. Ndikabva ndati saka mazuva ano mavirgin anombotanga amboita zvemujolo vobva vazoita futi mavirgin. Ndobva tatanga kutaura paya. Mukoma Nashe vakabva vati, are you comfortable if I can call you? Ndikabva ndati fonaika. Mukoma vakabva vazondifonera vakabva vati, even though there is a time difference because ivo vari kuchando, but we spoke mukoma, takataura for nearly 3 hours ndichita kududunura nyaya dzose, ndakadzidudunura dzose kuti how did she lost her virginity at the back of this other pickup truck, mushure mekunge angosanganawo neumwewo mukomana wakangoti mukomana uyu ari handsome. Ndokubva vatotanga kutokisana paya vakabva vatoenda kuseri, vakabva vatoenda at the back of that pickup, vanhu vakatotanga kutorara vose, zvimwe ndichita kuwedzeredza. Ndikabva ndati, if you think kuti I am lying, ndine mamwe mapictures awo andikuda kukutumidzirai. So mukoma, kazhinji kana uine friend yako iyo unokwanisa kutoti uri kuudza munhu your own secret, but munhu uyayo secret iyoyo anenge akangomirira kuti ange achizoishandisa against you. Saka pose apa ndainge ndine mapictures angu awo andainge ndakachengeta aketarirwa. Mapictures aiti kana kanditumidzira mapictures achiti nhasi zvandaitwa kusleep over, onditumidzira mapictures aine munhu waanenge ainaye, sometimes vanenge vatori half naked, over ati please delete. Ndaisambomadelita mapictures iwawo, I was just keeping them kuemail kwangu zvekuti phone yangu aitomboibata and she never even thought of opening my emails. So mukoma ndakabva ndati ndine mamwe mapictures au andoda kukutumidzirai mapictures iwawo, they are going to shock you. Vakabva vati mira ndikutengere data. Ndakabva ndatengerwa data mukoma, ndokubva ndadownloada mapictures aya straight from my email. Ndikabva ndati ndinokumbirawo nenyasha dzaMwari, please musazombofa makashare mapictures awa with anyone. Vakabva vati do not even worry muroora, don't worry, just send me the pictures. Mukoma ndakadownloada mapictures aya kuemail ndikabva ndazovatumidzira. So mapictures ose awo ainditumidzira ari kumasleep over ndainge ndichivatumidzira. Then there was this other particular one. So this picture iyoyo So there was this other picture, that picture mukoma in particular, she had sent me that picture. She was just totally naked, she and the boyfriend. So zvakaitika ndezvekuti akanditumidzira mapictures iwawo akadhakwa. Pane mamwe mapictures awo andainge ndichida mufoni make, ndikabva ndati iwe nditumidzirawo mapictures angu mani. So on her side I did not even know kuti she was drunk. Worst of all, picture iri raakanditumidzira, it even had a date which was about a month before the wedding. She had gone out with one of her ex-boyfriends. Saka vainge vakataurirana kuti let us just do it one more time before you get married, because kana wava mukadzi wemunhu unokwanisa kuzoramba kurara neni. So they went out, mushure mekunge vaenda somewhere vakabva vazoenda kuguest house. Saka pakuzononditumidzira mapictures paya akabva azobatanidzira nepicture iro ravainge vatorana vari totally naked and they were just sleeping in bed because ainge akadhakwa. The next morning ndo paakabva azorealiza a mistake. Iniwa ndakana kumbogara ndakamubvunza. She then deleted that picture for everyone, but I had already gotten that picture in my gallery. Pasina mazuva ndakazoona munhu
ava kungotambira pafoni pangu ende ndikatoziva kutoti shasha iri kutsvaga mapictures aya, saka yakabva yatarira ikabva yaona kuti mufoni mangu mainge musitomborina mapicture. She then got satisfied kuti picture iroro ndainge ndisina, but chaainge asingazivi ndechekuti ndakangoseva picture riya straight kuemail kwangu, and when she deleted it was already too late. Saka ndakabva ndati kuna vatete vaya, ndinokumbirawo kuti musazoshare mapictures awa with anyone. This is the secret between you and me. Vakabva vanditi muroora, don't even worry. So mukoma, that is how a marriage just collapsed. And ndakabva ndavakumbira by the grace of God, ndikabva ndati please, no matter what happens, I do not want you to tell her kuti this is what I did, because if you do that, this woman, ndikabva ndanyepa paya, ndikabva ndati this woman, her mother is a witch. Mai vacho zimuroi chairo zimbuya zimuroi repakona. Saka you need to tell your brother to run for his life, because mukadzi iyeye anoroya. The mother is a witch. The mother is going to bewitch him kana akangoramba akangogara naye Tariro uyu. So make sure kuti hanzvadzi yenyu kana ava kuda kunoramba Tariro, he has to be very clever. He's going to dump her, but he must dump her in a very clever way. She then said kuti I should not worry, because as a family they were going to discuss as a family, and in secret they were going to sit down and they were going to show their husband that picture, because that picture, it had the best evidence, since it had a date which showed kuti Tariro uyu ainge atororwa, yet she continued sleeping with other men. Mukoma Nanshe, this is how Tariro lost her marriage. To make things even worse, iye Tariro hatozvizivi kuti kurambwa kwaakaitwa nembinga yake inini ndini ndakakonzeresa. They just told her kuti since it is taking too long for you to fall pregnant, murume ari kufanira kuti ange achizotora umwe mukadzi. Akarwadzwa mukoma, akazondifonera achichema achinditi zvino handizivi kuti ndoita sei, ndobvuma hangu here kuenda pabarika. Chinondirwadza ndechekuti inini nhumbu yacho iri kuramba kubata, because me and her, what we were doing at that time mukoma, takatomboita nhumbu at the same time. Takatoita nhumbu kudaro tikabva tati zvainge zviri nani kuti tinge tichiita abortion. Saka we had an abortion at the same time. From there on ndo patakabva tazoenda kuclinic tikabva tazonobairirwa majadel. So iye nekuda kwekuti ainge aroorwa ndo paakabva azobvisa jadel riya, and we were telling ourselves kuti we were still too young to fall pregnant. Saka ainge ondibvunza zvino achinditi ndoita sei nai vasikana, ndomboramba ndakashinga here thinking kuti maybe mwana achauya, ko kana ndikabvuma kuiswa pabarika then mwana wacho obva azoramba kuya, murume haazotange kundibata rafu here, ava kuda mukadzi wake uyo anenge amuzvarira mwana more than inini. So she was asking me for advice. Ini chinzwai manje mukoma, ndakabva ndamuudza kuti iwe ungabvuma kuiswa pabarika mukore uno, siyana naye mani, musiye. She then packed her bags mukoma and walked away from her marriage. It is just that inini wopakuzonotaura navatete, I exposed myself too much. Ipapo mukoma ndakaita chibalance, because ndakati ndatanga kutaura navo like I had a feeling yekuti Ivo as a family, they had sort of like chosen me over Tariro, but nekuda kwekuti ndainge ndichida kudestroya marriage yake Tariro uyu, I made sure kuti neniwo ndinozviexposa ndichitoti dzimwe nguva taitomboita ma-threesome, but dzainge dziri nhema zvadzo. But what we'll do is that tinenge tingori in the same room, umwe nomwe aine boyfriend yake. Saka Ivo at the end of the day I saw kuti vakabva vatongoona kutoti uyu andiratidza kutoti inhubu wese kutodarika Tariro uyu, zvisiye zvinge zvichienda. Ndakazorwadzwa mukoma, this guy akazotorora zvekare. He has now a family. Ivedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa kuitira your best friend utsinye, but hanzivai kuti paya paunenge uchiudza your friend masecrets ako, hanzi vazhinji zvavanoita ndezvekuti havambofi. Vakakuudza kuti this secret yawandiudza one day I am going to use it against you. Saka hanzi mamwe mapictures awo aizvitora ari kuma-sleep overs kwake, inini ndaimachengeta ma-pictures iwawo, waiting for the right moment. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section.